madokachere mabi angu tauya nhau dzogumisira dzosondo lino nyasi zuwa rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno wanyamavhuvhu ndiro zuwa ratinorangarira waLevi mwana wasa wakapfa mugore ra2008 nyasi wari kuEgypt wakange wari mutungamiri wenyika yokuzambia aiita tuzvinhu. Munhau dzanyasi dare guru munyika raramba kupa bhero kuwanhu 10 wari wamwe wewanhu wokuNyatsime wari kunzi wakagoita zvomhirizhonga nokunyirana nowanhu papfamo blessings ali aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Mutongi Fatima Maxwell ati yedare ropasi rakakona zvarakaita kuwanyima bhero. Wanyimiwa bhero wanoti chauya shopa, Precious Jeche, Odias Makoma, Misheki Guzha, Zex Makoni, Zefania Chinembiri, Rowan Tsoka, Enoch Tsoka, Shepard Bulakasi, Tatenda Pindahama pabodzi pona Emmanuel Muradzikwa. Bato ravo roCCC ragotoreketa kuti riri mubishi kureketa kuno kuita zvokuti rirekete nowakuru wosadhaki kuti zvinhu zvii zvichinjiwe. Hino kuti zvichabudirira chere charamba takaringa, asi tiri kushuvira kuti wanhu wabuditsiwe idi. Ichokwadi kwaima svanhu ngongonya kuringana kwakarambana kunoita kuvhiringa chaiko kana chaikuda chokuramba chinoita hoku kaisira imbwa chaiko paunosvika. Kureketa kwanyasi kwai mwotika 2 dzaiye Wadyajena dzagobatiwa pazambuko reBeitbridge dzida kubidziwa kuenda kuSouth Africa. Aidi watoita uyani wadzibata dzisati dzakwituka hwizi nokutoti paitonetsa ipapa kuzodziboya. Ipapa apa tichagoziva kuti chii chaicho chiri kumboitika nokuti pesa apa kufunidza kwawaimuita waiziva hawo mhosva asi wasingadzibati. Heno kuti chii chaakaita tichachibata chete. Zeki kwai yaramba nogwaro rovhavhoti ichiti iyo inofanira basi kupa wanhu wari masangano akanyoresiwa pamutemo. Aidi heno kuti wanozviboyepi izvozvi nokuti bumbiro romutemo pabodzi poono mutemo unotekaedza sarudzo unoreketa ba izvozvo. Ticharamba takaringa kuti zvicharamba zvichienderera mberi kana kuti zvichachinjiwa. Idi pakaita kunyangariwa kana pakadari motoziva kuti pakaita kuoma wanenge wari kuda ba kupa wanhu gwaro rimwe pabodzi poono kutoti wari kutsvaka nzira dzokuti wagoripe wanhu zvisingaite kuti rikone kugoferefetiwa. Ticharamba takadzvanya ipapo tichiringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Apawo pachedu wakamuka nozuro uno wabenuka idi kubenuka nosimba kaitigoringe kuti wanenge wachiita sei tinenge tichindokunyepai. Gurukota rozvemutemo munyika ziyambi kwai agoreketa kuti wanhu wanofanira zvavo kukangamwa kuti kuchasungiwa wanhu panyaya yegukura hundi nokutoti kwai wanhu wakagara watoregererwa nomutungamiri wenyika waMugabe. Idi zvakaita kunyangariwa. Ipapa apa wanhu vese zvese zvavanomboreketa zviya zvabudika pachena kuti manyepo wanenge wari kutoda hawo kumugwa wanhu kuti nzeve dzinoremewa kusvikira papi. Pakaita kunyangariwa idi. Dai wachinja maitiro chaiwo zvaita zviri nani. Izvi zvinoba izvi. Nyaya dzakaita seiyo yatabva kureketai ndo dzimwe dzonyaya dzakareketiwa naLady Pando gurukota rozvousawirano dzimwe nyika muSouth Africa. Ari kureketa kuti nyaya yeZimbabwe kunyange tikada kuwatsigira pachena kuti wabisirwe zvirango zvoupfumi ipapa kamuitiro kawo kanoitawo kuti zvinhu zvecho zvirambe zvakaita kutinya nekuti munenge maakusaya kuti totsigirana nohurumende basi chere kana kuti toenderera mberi nokutsigiranawo nowanhu nokuti upenyu hunenge uchirarama wanhu idi hunenge huchiita kuhwadza. Chokwadi chakadari chinoda kuroyerwa manja chaiyo. Heno kuti hurumende iyi yange yakamisa ipi mukadzi uyu uchitadza kumuisa ipapa pachena paanoreketa chokwadi chakaita kudani. Toramba tichimutenda nokureketa chokwadi ichi. Rekai tigoringe kuti zvine chazvichaunza chere kuwanhu wokuZimbabwe. Munyaya iri kuhwadza wabasa mugodhi wogoridhe waota magaya kwai nyasi watoita zvokuenda kuratidzira pahotera yache imomo Harare. Kwai nhau agaritsa waribe kubhadhawa zvazvaita kuita kuningisika zvisvinuba izvi. Wakomana ukaona mukuru wecheche chaiye akuita kusikinya tokono kwakadari wotoziva kuti wanhuwo wari kuitiwa nhapwa chaidzo. Pakaita kunyangariwa. Hino kuti soko raanoparidza rondoripi kana achiita zvakadandi.
Rekai hedu tiringe zvonhabvu. Sondo rino kwai kuchatambiwa mutambo yochibuku Super Cup. Rekai tigoringe kuti wanenge wari kutamba ambanani. Kwai Chicken nichatamba noHarare City kuRuveve, FC Platinum noTenax kuMandawa, Black Rhinos noKepekepe kuVhengere, noNgezi Platinum noHerentals kuBaobab. Izvi ndo zvamangwana. Musosondo kunenge kutamba Bulawayo Chiefs noZPC kuRuveve, Manika Diamonds ichatamba noYada kuVhengere, Dynamos ichatamba noHwaHwa kuNational Sports. Apawo Triangle inenge iri kuhwapurirana noHighlanders Boso kuGibbo. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiita tusvinumba nhani chigokunyepai. Kiriketi pokare inenge iri kutambawo noIndia, mutambo wechipiri wokudoka wari kutamba zuva ribodzi. Rekai tigoringe kuti wachafunzisiwa cherepa sezvawakaita pamutambo wokutanda. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Ngatiringedzo pasi rese. KuSouth Africa kuri kuita kuvhundutsa idi zvezvizvi wagotobudisa manhamba wanhu wari kuita kusikinya tukono koita musikambwa iri kuzikana kumapurisa pakaita kunyangariwa kwai wanhu vanopfuura zviuru zvitanhatu mwedzi mitatu yapfuura inobva mwedzi wakubvumbi kusvika mwedzi wachikumi wakaita kugwarashiwa kupfa kupondiwa newanhu aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti wane chawachaita chere wakuru wemapurisawo kana kuti kundoramba wachindoreketa paribe chawanoita. Tiri muSouth Africa pokare nyasi kwaita kudokerera kuri kuita kutonhora nomhepo nochando. Ipapa panyasi kwatonaya chando kunzvimbo yomuPumaranga. Zvatoita kuvhundutsa kuFree State kwaita pokare chando chimwe chiri kutovhundutsa chokutoita kunaya chekunge vanhu vari kungira handi chaiko munguva yokirisimasi. Pakaita kuoma. Rekai tigoone kuti machinjiro kuita kunzeya kana kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Ticharamba tichikoringa kuti zvinenge zvichienda nekupi. Munyaya yafadza vazhinji padande mutande, mukuru wenyika yeZambia waHakainde Hichilema wagoreketa kuti iwo nemakurukota yawo wakatoita zvokubuditsa pachena kuti midziyo yawainayo ndoipi kuvanhu wese wese. Izvi tinozvikudza izvi kwedu kundoita zvokuverenga zvavamwe izvozvi tichindosiya zvakadando nekuti tinoziva kuti vanoreketa vakuruwo ende zvimwe zvacho vanobuditsa pachena nokuti zvinenge zvakaita kuita kuikiwa vanenge vari kuda kuti vanhu vazive kuti ndozvipi zvavanazvo. KuRwanda kwai kuno mumwe musikana nomakore 24 kwai agonzi aritori mujere kureketa kuno akatonyimiwa nobhero chairo mujeremo. Kwai akaenda kukonzati kuenda kotamba madhindindi aribe kusimira tusvinu bva asungiwa ikweyo. Pakaita kunyangariwa kwai hurumende yokuRwanda yagototi ida kutopedza nyaya yevanhu vanotekaira waribe kusimira tusvinu pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuTanzania kwai wagoisa dande mutande kuti vanhu vakwanise kuboya dande mutande ro5G ipo pamusorosoro pachipande chaipo pogomoro Kilimanjaro. Izvi tinozvitenda, tiri kuti zvakanaka. Hino kuti gomoro kuEverest wachazvikonawo chere kana kuti vanenge vachiita sei, asi tiri kufara nazvo. Nyaya yegumisira anonzi Kebi Lame kwai ari ndiye munhu anomukurumbira wakanyanyitsa anozikana nevanhu vazhinji paTiktok padande mutande azochipuwa kuita munhu wochiitaliana. Tiri kumutenda tichirovera manja maoko kuti zvakanaka izvi nokutoti wanga wamunyanyira. Kwai akabvara anogore ribodzi achigara kuItaliko asi anga aribe kugopuwa kuti anzi mutaliana. Pakaita kunyangariwa chaipo. Munetsero wanotiita vanhuwa idi heno mabi angu, asi takadaro zvedu kosondo lino topetera zviraro pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.